weraga nezuro wakanopedza pazvinhu zvacho zvose zoti pana umwe ngobata mabhemba but wakapedzisira vakutojamba wakabata mabhemba chipapapanokanzirwa jerusarema pepa ndokwana chingani masushe ese akunopinda mumweya aiwa angari mawani amawani mukoma samukoma pakarya ndimbotsvedze mukoma maizivakonacho iwo mangwana yesabasikira atakanolinga mukoma ndopinzira chinhu chipedza kuda kutura mari yakawanda kusvika vati ndinhuruya nemamsasa tizi chidhara chibaba Kuro, ndachibodhropa Bagga. Tutobva show. Yo, zvatikazoita akaishuka wavo. Dini? Ika. Yo chimbopa refila. Ndombonorasa mvura. Unoita weti. Kani boinzo. Ndakunorasa mvura. Ore, ukuita weti zvina. Ngoma. Makazviita. God have mercy upon us. Ya, shamwari. Makie moto. Moto isiyo. Iyo mfane. Mina shidze muridzi. Itafast. Ngoma Shugeta. Muyayi ngoma. God have mercy upon us. Tizi. Yeah. Ngira semfano. Boy, Uyu ndiye muridzi wemota. Ngoma. Ayo amaita bo. Oh. Vanenge vatataura nemi. Yakuno. Iyo. Yakuno. Fuwa tutagitamba. Zamake iyo ukuna sini. Ukuna sini. Amsterdam. Uya kuno iyo. Amsterdam. Munkwadzo. Yayenda. Unokaita sekompani. Ungandedzo ndirobwere. Ndinamba maki. Ndinamba maki here. Handimamba maki. Saka ndipabirwa. Ndiwanditambidza kuti ndimutambidze maki. Mina ndakushedzwa. Ndikuya.